ngatite aish apo nindi ndogara zve aiko handisvikiri kai wakareba saka kana ndikarega riri kumashure uko ine handizosvikiri saka ndinofanira kuswedera mukati kuti ndinyatsosvikira manje topinda mutering toma ndogona kudhiraivha ndiri rega timboona nototaira ignition chii chikunetsa manje ura ignition seko iyo ita zvandakuratidza zviite hameno chii chikunetsa pa mada kutototaira ignition ka aiwa mira unovhuna handbrake ndingavhuna handbrake baya zvakanaka uchikwidzo voivhuna seiko handbrake nezvaukuita izvi unokondisa zvakanaka aiyo unototaira mota nokudza zvakanaka saka ndokundidzidzisa kwacho here ko unonge uchingondirafura handizvibaya tu wadi kugara wandiudza ndogara hausi kuda kundidzidzisa than kuti unonge uchingondirafura ndobata sei uchindirafura ndokunodzisa kwacho ikoko mwari kana usingadunzisi saka unotaura ndotsvaga umwe munhu anondibatsira kudzidza kudhiraivha kwacho kana usingadundibate mota yako mota yatakangotenga teseke zvino izvo unonge uchingotaura kuti asoti ndiwe akaitenga woga mota yako aiwa chimbosiya zveredhiyo zvausoda kutombogona kana kudiwa uda kutobaya neredhiyo zvine basa here aiwa chimbosiya zveredhiyo ngatimbotanga kuita zvekudhiraivha hausoda kutombogona kana kudiwa uda kutobaya ndo inontaza kudhiraivha ai redhiyo ndei Yesu. Aida chii chikunetsa futi? Tsika mbizhana mafuta. Unotopinza musango. Nai. ndokundidzidzisa kwacho here unondoza mutaura neni zvakanaka saka unondirafurira ndataurawo zvakanaka kuti mbijana kazviwa iwa uda kutotsika kuti ukobhijana aiwa ngaume mtezo chii chikunetsa unovhuna steering